ndanchinzi nevanhu queen hamuna kuratidza rudo najoy. Munamha muti Joy ane udhodheri. Maida kuti nditi china yasikana sekuona kwenyu Joy anogeza here? Musamva manyanyoda kuti nyata anotambudza munhu, anonyimwa mvura inonyimwa munhu. Joy ane peji rake andingonyora kuti vedu ndiri kunyimwa sipo nanyati, ndiri kunyimwa chino nanyati. Zvimwe zvinhu zvinoda kuudzwa vanhu chokwadi. Zvakafanana nekuti inini vanhu vanondudza kuti Queen pamukuchata naThomas, remember kuti Queen mukatsamwa urume hwese unodzoka. Ndimakaona pandaipengera nyaya dzakwatanyapa ndandaita murume kabanga murume, asi vanhu vanopota vachindidzoredzera Queen remember Thomas ndiye murume ini mamukadzi. Saka Joy anoda kuudzwa kunzi Joy kuri kunzi murume wako zveshuwa akakuhurira, possibility yokuti unotohurirwa iripo because une udhodhi uripo. Munhu wechikadzi tsurika munhu unobuda mapikicha ake amene kuti anenge kagonzo, anenge kamboyi, amene kana dressing yacho ndiyo content iri. Pane imwe yekuti unofanira kuseparata content nereal life. Who is Joy? Makona musi wakachata pamuchato wavo, she was looking beautiful. We need that Joy once in a while. Not every time uri kubuda uchinga amene uchinyawo inge chigure uzi kana ninjo wacho anohura rega yahure. Saka ameno kana chiti chokwadi kana kuti kunyepa ameno, but Joy haazi smart ameno zvaari kamuromo kanobva kaenda ukonge kembira. Munotuziva tumbira tuya kamuromo kanobva kaenda ukonge kembira. Munhu wechikadzi, be presentable please. Let me enjoy my house. Ndipamba pangu ndakazorora Joy kudi